Genesis chapter 1 verse number 26. Let me read. And God said, let us make man in our image. Throughout to underline a phrase yo. Let us make man in our image. Kana Bible riri rako kunyango katwesa denderedzo kapakanzi image apa izimosha pane nyaya. Let us make man in our image, after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over the cattle, but of the ground. Kumekweza kwanza fish of the sea and over the fowl of the air, but kuketo abanapanzi cattle of the ground. Pangonze and over the cattle and over all the earth, all the earth, and over every creeping thing that creepeth upon the earth. Remember, tirikuda kusanangura Isaiah 53. Waizivere kuti pandima dzese dzinorwiswa nokuvengwa nevakavenga Jehovha, hakuna ndima inorwiswa sa Isaiah 53. Avaide toda kuti zvizive izvozvo, avadi kunzwa nezvayo. Isaiah 53 mamwe eshe mavhesi vanoverenga kunyange vasinga matende, vanomaisa pama TV, vanomaisa pamabhuku avo kunyange vasinga matende, but Isaiah 53 ndo rugwaro runovaremera, ndo rugwaro rwavasingade kuramba vachidzokorodza, avadi kunzwa nezvaro. Ukadzidza pamusoro pechinamato chemaJudha vanonzi maJews, variko vapenyu kuIsraeri. Nhoroondo yavo inopisa tsitsi ndava pakaputswa Jerusarema Jesu aprofita. Rangarira pane imwe nzvimbo Jesu yaanoprofita ranoti urikuona Jerusarema iri, achiudza vadzidzi ndokubva ati hakuna dombo richaturikidzana pamusoro perimwe dombo. Anoprofita kuparadzwa kwayo. Zvinova zvinhu zvakaitika. Vanoongorora nhoroondo vanoti zvakaitika makore 70 Jesu azvarwa ndokurova makore 70 kumberi, ndokubva maRomans auya ndokuparadza guta, ndokusiya vaparadza temberi, ndokuparadza chese chinonzi chaIsraeri. Ndobva varipamba guta iroro, kunyange vanga vakaripamba kare, harina kuzomuka zvekare. VaJudha ndokuparadzaniswa ndokuenda kunyika dzakasiyana siyana. Dzima ranyika yavo ivo yavakanzi ndeyaMwari yechipikiro, vanga vasisina mukana wokugara mairi. Saka vakava scattered maJews, zvamunonzwa nenhoroondo yako unovatresa even kuGermany World War II. Handiti kwavakaparadzwa zvinochenedza naHitler, kusvikira United Nations yarangana ikati aiwa vadzorerei kunyika ipi yavo, ndopakazozvarwa Israeri yapo nhasi. But pane nguva Israeri payainge yatsakatika mumepi yenyika.
but vanoramba vachidhibheta zvino vakadzidza kuti Israeri yacho yamuri kuti Israeri ndiyo here chaiyo chaiyo, ndiwo here vanhu chaivo ivo, kana kuti manhonga vanhu vakasanganisa rudzi vamakuda kudzora. Ndosaka kune hondo dzisiri kupera. Vangani vanotevera world politics vanogona kunzwisa zvandiri kutaura panapo, unogona kusomudza ruoko rwako. Yes, ndosaka kune hondo dzisiri kudii, dzisiri kupera. Zviri kubva ikoko izvi zvandiri kutsanangura izvi. Ando ndo zvakanakira kuuya kuEaster uri kufunda, ndiri kuzvona. Kuna hombera maita anyu kuto appreciate information. Tatotora school fees manje baba. Tore school fees. Anditika. Saka hondo ukaona pachingonzi Gaza ndo nyaya dzacho idzodzo hadzizi kudini. Saka rudzi rwamaJudha runoramba kuti Jesu watinoparidza ndiye Jesu, ari kubvume. Irwo rudzi irworwo rwichiri rwakamirira Mesaya, kwete Jesu Mesaya. Jesu wakauya ndokubva azadzisa rugwaro urwu rwaIsaiah 53 ndokubva ava Mesaya. But maJudha haabvume, anoramba kuti Jesu ndi Mesaya. Saka nanhasi vachiri vakangomira bedzi vachitenda kuti Mesaya uchauya. Saka vanovhura mavhesi vachikurudzirana vachionesana sezvatinoita kuchechi kwedu kuno, kuti tinoramba tichimavhura tichionesana unodzoka. Ivo havazi pakuratidzana kudzoka kwake, vari kuratidzana pakuuya, nekuti vakatopotswa nekuuya. Vakuti uone kusara kwakaita maJudha. Vhesi ukaiverenga John chapter 1 kureke kuvhesi kwa12 na 13 uchidzika, pane painoti for he came for his own and his own rejected him. Wakavinga vokwake but vokwake ndokubva vamuramba. Vari kuudzwa zvokuramba vokwake ndivaJudha vacho. Ndava iye vokwake auya Jesu ndo vangadai vakambundira vakamushambadza vakamupembedza vakati Ishe watirangarira, handiti? But vokwake vangadai vamuda vakamuramba vakamurovera pamuchinjikwa. Pane imwe nzvimbo kuna Romans Pauro anotsanangura nyaya iyi, anoti izvozvo zvokurambwa kwaJesu nevekwake zvakaitirwa kunaka kwedu isu vaHedheni, kuti pakuvharira mukova Jesu isu vamarudzi tivhurirwe mukova kuna Mwari wokudenga. Saka warambwa Jesu nanhasi havamude vokwake, vanotsvaga ndima dzokuvhika nokuramba kuti haaziriye Mesaya. But pandima dzeshe dzavanogona kuvhura vachikurudzirana vachiramba vachidii, ukaira wavavhurira Isaiah 53 vanopererwa. Dzingava nharo, dzingava shii, dzingadii, but ukavhura Isaiah 53 uchitaura naye muJudha kudai uchiramba kuti Jesu haaziriye Mesaya, Jesu haaziriye Mesaya. But ukavhura Isaiah 53 oiverenga vhesi 1 kunobata 7, akateerera anopererwa. Ndava Isaiah 53 ndo ndima dzinonyatsobuditsa umesiya waJesu. Ndava zvese zvakanyorwa pana Isaiah 53 zvakandozadziswa pana Jesu zvisina nharo. Saka nguva dzaunonobata Isaiah 53 otsanangura kurambwa kwake Jesu kwaakaitwa namavanga ake aakapiwa paakaroverwa isu. Otsanangura verse 2 inoti for he shall grow up before him as a tender plant
Verse 3 inoti, for he was despised and rejected of men, a man of sorrows. Kunyanya verse number 4 ikanda hapa vana vaione. Verse number 4 Isaiah 53. Aina anogona kuramba achita nharo nayo vakaitarisa. Inoti, for surely he hath borne our griefs and carried our sorrows, yet we did esteem him stricken, smitten of God, and afflicted. Saka Isaiah 53 paitwa nharo dzese dzekuti saka Jesu ndiani. Panoshayikwa munhu anogona kupfekedzwa pakuzadziswa kwa Isaiah 53. Dzima rapaonekwa ari Jesu bedzi. Kunyangwe ivo vakaprofita pamusoro paMesaya wavo achauya, vasvika pakubvuma kuti even wedu Mesaya akauya hatifunge kuti izvi zvichaitika paari, iye achauya wacho. Saka Jesu bedzi ndiye akazadzisa Isaiah 53. Ndokutakura matenda avanhu zvinobvumwa nemunhu wese anoramba, zvokuti wese aramba kuti Jesu, even ari kuchiMuslim, even ari kuchiJudha, even ari kuchiBudha, kana akaera abvuma kuti Isaiah waiva muprofita waMwari, oramba kuti Jesu haazi Mesaya, mukaera mazovhura Isaiah 53, wese akambovigirwa vhesi iroro kuti arege kuva muKristu, akariona vhesi iroro anotendeuka ipapo ipapo. Ndine chechiri kuninzwa zvandinotaura. Saka tine zvinamato zvakaita sechiJudha zvine zviri kuzama nepavanogona kuti vadzime Isaiah 53, vachikurudzirana kuti vese vanodzidzisa Bhaibheri ngavaregedze kupota vachiverenga Isaiah 53, nekuti machechi ava ari kupera vanhu nekuda kwaIsaiah ni Isaiah 53. Isaiah 53. Isaiah 53. Saka Jesu atimuone pano zvarwa, tinomuona muna Isaiah 53. Ndinoda kuti nditsanangure chinhu ichi ndichidzoka pandima dzandaverenga. Kune nyasha Mwari dzaakakupa nokuti Jesu ari mauri. Kuva naJesu kunokuita munhu akasiyana nevamwe vasina Jesu. Kana waera wava naJesu, hauna kupiwa simba bedzi rapanyika pano, wapiwa simba rinotonga nezvose zvinoonekwa kunyange nezvisingaonekwe. Ukaona wawana Jesu, kanganwa nhamo dzako, nekuti ari mauri mukuru kudarika nhamo dziri pauri. Hazvigoneke kuti uve naJesu urambe uchingorangarira nhamo dzako, uri kushora chiri mauri. Jesu ndo mhinduro yenyika yese nekuzara kwayo. Mibvunzo yese ine vane vakadzidza vari maparliaments vari kutsvaga masolutions emadrugs kuvana, nevari kutsvaga masolutions ekupedza ufeve, umbavha, kupondana nekuipa kuri pamwoyo yavanhu. Kudai vaiziva kuti solution yavo ndi Jesu, havaitambisa nguva kuita maprograms ese avanoita anti-drugs, anti-chii, vachipombera mari
kumaprograms iwayo, but vachisiya chechi yaJesu isina financial support. Ndava mukaikwipa panowanikwa Jesu, mapindura mibvunzo iri kutambudza nyika. Nyika haidi kuti zvandiri kutsanangura zvizikanwe zviite viral even pasocial media. Vanoda zvavo kuti zvigova viral. Vabvise Jesu as the answer. Kunyangwe nekuma political questions, my elections will never be the answer to a political question, but Jesus remains the answer to the political question. Right? Worry watekeshera munyika kusafanana kweupenyu wekuti vashoma ndo vapfumi vazhinji vari kutambura. Zvese izvi hazvikonzerwe nekuti hanzi kwaita mutungamiri ari kutadza kutunga. Zvinokonzerwa nenyika isiri kuisa Jesu panzvimbo yake. Chechi baba kuti mundisapoti tisati tomboenda kure baba. Ndingaona ameni tisati tomboenda kure baba. Kana Jesu akagamuchirwa, nokuti patiri kuti vaJudha vari kumuramba, vaIsraeri vari kumuramba. Do you know kuti ivava havarwadze Jesu? Vakaramba Jesu ivava varwadze Jesu. VaJudha vakaramba Jesu, vaIsraeri vakaramba Jesu, ivava varwadze Jesu. Vanorwadza Jesu ndeavo vakamugamuchira, but vasingade kumupa mukana wekuti aratidze simba rake kwavari. The biggest enemy now to Jesus is not Islam. It is the so-called Christians. Jesu iwewe neni tikamutora tikamuisa panzvimbo yake tikamutenda kuti zvese zvatinoda nemhinduro yese yeupenyu iri maari, azvitore zuva rimwe chete, nyika inenge yanaka, mhuri inenge yanaka, vana kuzvikoro kunenge kwanaka. Saka tiri kurwiswa pakusakoshesa Jesu watinaye. Tine munhu mukuru pakati pedu watisiri kupa mukana wekuti aite zvaakavinga panyika yavapenyu. Tina Mwari wakasinga nenyika, tina Mwari unoshamisa, but tinorarama samarombe. Ndava hatisi kupa Mwari wacho iyeye nzvimbo kuti aite basa raakavinga panyika. Wakavinga Jesu, wakavinga number 1 kuzoempower munhu kuti agova Mwari panyika. Ndira kudzokorodza. Jesu haana kuvinga iwewe kuti ugova mutendi, wakavinga kuti ugova Mwari panyika. Cheuka kuna ri pedyo nekuti I am a God. Taura naye futi anenge asina kunzwa ita I am a God. Saka achiuya Jesu haazi kuuya kuzokuita a member of the church, but wauya kuzokuita Mwari panyika. Right? Zvirubatika. Unorangarira here pane imwe nzvimbo mubhaibheri Jesu paanoudza vadzidzi vake anoti, zvikuru ndo zvamuchabata kupinda zvandakadini, zvandakabata. Zvaiti zvikuru minana, nekuti wanga amutsa vakafa, wanga arapa varwere, aporesa vane maperembudzi, anapita vhunduka vakazvida vakazvifarira. Jesu ndokuona kuti vada minana yandiri kuita, but ndikaramba ndongovanyararira generation yakutevera yamweya mutsvene haizi kuda kuti vakope zvandaita, but iri kufanira kuvapa the power rekuwedzera kudarika pandaita. Jesu ndokubva ati zvikuru zvamuchaita kudarika zvamakadii. Now, kana Jesu ari Mwari, warapa murwere ndokupora, wamutsa akafa ndokumuka, obva adzoko obva ati zvandaita izvi iwewe uchaita zvikuru kudarika zvandaita. Unogozviita sei zvikuru kudarika zvakaitwa naMwari kana kwasavawo Mwari saMwari akaita zvikuru?
Unaona mazwa ndiri kutaura haateererwi nevanhu vari religious, nekuti zvinorema kuti munhu agoti I am the son of God kana kuti I am a son of God, pane kuti munhu ati we are sons of God. Kuti titi we are sons of God zvinoreruka, but kuti uti I am, kune dhimoni risingade kuti upersonalize umwari huri mwauri hwakakuita mwari panyika yavapenyu. Unaona kuungana kwataita hatina kuunganaka kuti tingoti wakamuka korona yeminzwa, korona yeminzwa, korona tiri pakucelebrata zvaakatiita. Haleluya wewe. Zvaakatiita, wakatibvisa parumana nzombe ndokuti simudza kubva muurombe ndokuti gadza pachigaro namadzishe, kwete naishe asi namadzishe. Bhaibheri ukanzwa rakuti Jesu ndi mambo wamadzimambo, ari kunzi madzimambo acho anova mambo Jesu ndi madzimambo acho avazi vatongi venyika. Ndiwe neni, iwe uri mambo, ini ndiri mambo. Jesu ndokubva ava mambo wamadzimambo, kureva umambo hwako nehwangu hukasanganiswa tinova madzimambo agere ari kutongwa namambo anova Jesu. Usabirwe CV rako, rangarira zvaakakuita. Wakaipanda kuti ugare uchimbofunga kuti wari an ordinary church member, uchibva panapa rova mheterwa ufare uzive kuti you are not a church member, you are a king, you are a God, and Jesus is the King of kings, and Jesus is the God of all gods, and he is the Lord of lords, and the Lord vacho ndiwe neni. Right? All right. Genesis chapter 1. And God said, all right, God what say, Risa. Right. Todoreverenga tese trakona tane TV hombe bai zvairamba ndamwangu asina maBhaibheri, tane TV hombe takuverenga tese 1 2 3 go. Let's read aloud. Right. Koma. Good. TV yakanaka makuda kuti vochinga ndibobirira ibaba pichana tukudzokorodza. Koma. Let us make men, yati kuti Bhabheri, in our, ngatangire pana our, it our. Now, our ari kusanangura howandi hwavanhu vari kusarudza decision yekusika munhu. Right? Saka ipapa pando panotangira the Trinity of God, the triunion being of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. But our uyu manje ari kunzi let us make men in our, hatigone kuziva kuti vanga vari 3 beds, vanogona kunga vari 10, ya number ina kunyorwa. But zvinotirerukira kunzwisisa shumiro dzaMwari dzakauya muutatu: shumiro yaBaba, shumiro yaMwana neshumiro yaMweya Mutsvene. Pakudzoka kubhuku yaGenesis tobva tanoona paina awa pakusikwa munhu, zvichitiudza kuti munhu achisikwa yaisava decision yaMwari bedzi, yaiva separliament. Mwari aona kuti ndapedza kusika nzou, ndapedza kusika nyoka nemichero, but kune chimwe chisikwa chinokosha kudarika mhuka. Ichocho handikari kuenda ngochisika ndisina kutanga ndabvunzira nyaya. Right? Decision inokosha inosumwa ukabvunza musamanyika inoitwa sei? Inosumwa. Right? Mwari aona kuti chandakuda kusika chasiyana negudo nenzou nenyoka, wakasuma nyaya iyi kushumiro nhatu yake. Ngatichisika munhu
let us make man, yobva yanzi in our image. Image ndopaiva neagenda yaMwari. Patakusika munhu ngatiregedze kungomusika, ngave image yedu, image yani yedu. Oh yes. Omana ndakaona pa social media pachinetsa naudze ma DNA. Shona baba vakata kutonza mwana wachienda naye kuna anonzi Mugabe asiri president zvake vachibvunza vaMugabe kuti something is wrong. Ndakuna anoenda nemwana ku DNA asati afungira kuti kungo munhonga hapana zvauri kufungira, kungo munhonga utande kuma DNA inonetsa, but unotanga watoona kuti manzai handi kuzviona ka ari mudiki pamwe unoti kuti hudiki achakura ozoona paari kukura pacho ramba achipesana newe. Zvaari kuda zvacho zvaari kuita mhanza mino chiko hazvizi ku. Saka uri kutanga kucheka image yako kuchisikwa chako. Ukaona image isiri kufambirana wakutoda ma DNA kuziva kuti hatisike zvakadai. Saka popoto reshe raakuuya raakusaka paipinde mishini inotsanangura kuti ndewangu here kana kuti haazi wangu. Harisi kungobva pangoti munhu akangorota, riri pakubva pakuongororwa nababa vari kunzi ndeve mwana. Every day vakabereka maoko vachiona how the child behaves against how he behaves, vachivheta image yomwana against image yake iye mubereki. Ndikunzika zvandaura. Image dzikasafanana, unoona baba vanotakura mwana vanoenda naye kuma DNA, vobuda vaine kuziva kuti ndewavo here kana kuti hazi wavo. Bhaibheri ukarinzwa rikati let us make man in our image, vakafunda pakanzi image ipapapa pane izwi rinoti Imago-Dei. Izwi iroro ndo rinotsanangura how photography was started. Mapikicha chayo Imago-Dei anotora mapikicha ukapoza kudai meni ikarira onhongwa nepikicha yozonogezeswa, oona paakubuda sekuru vako hauziriwo wabuda. Shokari pedyo newe kuti unoitsanangura sei? Unoitsanangura sei? Achoka. Halo? Unodzokera kuna atora image, atora Imago-Dei kuti nai imi makuroya sekuru vangu havafa vakafa, but pikicha ipabuda ndiri kutsvaga, because akatora pikicha result yepikicha irifanira kubudisa your image. Imago-Dei zvawakapfeka zuva rawatorwa pikicha. Chikuru chaangatondiitira ngaatowedzera kunaka. Kana ndine mapundu obvisa mapundu, kana iri blue ngainyatsopenya, kwete kuti asubstitute zvaakanditora ndiri dhera akatora pikicha. Ndikubatika Imago-Dei harizizwi dete. Ndoda kuti uone, ndotsika yangu iwe ifamba nenibedzi uone Isaiah 53 nemamavhesi atichavhura, ucha appreciate Jesu zvaakatiitira pamuchinjikwa. Ndati ucha appreciate Jesu zvaakatiitira pamuchinjikwa.
Mwari achisika munhu ndo painorwadza nhau, because agenda dzaMwari waisaona munhu watakuona mazuva ano. Une munhu waakada, waakataura Mwari akati let us make man in our image. Une munhu waakada, une image, une picture, une photo yaakatora Mwari. Foto yaanoramba achingonamata achiti even ndiri kudenga ndikatora mupikicha ndikautarisa handisi kuona chimwe, ndiri kuona chisikwa changu. But chisikwa ichocho nawo chasiyana nedzimwe mhuka. Runterera hameni, runterera pakuti image yechisikwa ichocho iri kunzi neBhaibheri let us make, yobva yanzi men, yobva yanzi in our image. Zvakukuudza kuti dzimwe mhuka dzakasikwa zvingangodaro dzisina kusikwa under the construction of Genesis chapter 1 verse number 26. Saka image yaMwari inotaurwa bedzi panosikwa iwewe, haitaurwe panosikwa gudo, haitaurwe panosikwa nyoka, haitaurwe panosikwa imbwa. Kunyangwe vanhu vakazama kuda kuita nharo vachiti tiri mhuka, tiri mhuka, tiri mhuka, unoona vamwe vanopeguma vakurara nemhuka, bonde chairo, vachikuti tiri mhuka takafana tete, tiri mhuka, tiri mhuka, tiri mhuka. Injere dzaSatani. Munhu nemhuka zvisikwa zvakatosiyana. Hakuna mhuka yakanzi our image naJehovha ichisikwa. Hakuna gudo rakanzi in our image naJehovha richisikwa. Hakuna nzou yakanzi naMwari in our image ichisikwa. Ndiwe bedzi wakanzi naMwari in our image uchisikwa. Iwewe Mwari vachikusika, havaikusika muimage yaamai vako, vaikusika muimage yako. In our image. Image yacho Imago-Dei, mupikicha. Vazhinji vedu tikavitora mupikicha tinonoisa kumadziro, handiti? TV ikabohwa uchienda kana kuchimbuzi ukatarisa mupikicha unosununguka uchizviona. Imago-Dei. Saka imagine kuti iwe une mupikicha wako umwe utori pafoni wokuti ukangotarisa pafoni so even usati unlocka unongonzwa kusununguka uchizviona, asi ndewako mupikicha. Chiimagina Mwari vakasika image inova iwewe, kuti kana vachikutarisa Mwari zuva nezuva vanonzwa sei, right? Iwo ndounovitarisira pasi, ndounoti kana ukarambwa nemurume unonotenga rope yekuzvitsungirira, ndounoti kana renti ikasabhadharwa unoita ngochafa. Ndava hausi kuziva kuti wakasikwa muimage yaani. Haujajwe nemurume atiza musha, unojajwa neimage yawakasikwa naMwari mairi. Kunyangwe munhu wese akakuramba ukasara uri umwe chete, simba rako harizi mukuunganirwa navanhu, riri mutype yeimage yawakasikwa naMwari uri mairi. Hauzi muimage yomurume, hauzi muimage yomukadzi, hauzi muimage yaamai kana baba, uri muimage yaiye Mwari akasika denga nenyika. The King of Kings, the Lord of creation, akaita basa rake ndokubva asika iwewe. You are the workmanship of the mighty majestic God. Uri udobi wa Jehovha, uri construction ya Mwari. Haufanire kuvhundutswa. Kunyangwe muroya akadi haafane kukuvhundutsa. Iwo ziva kuti you are the workmanship wakasikwa uri muimage yaMwari. Image iyoyo Mwari ndokubva aipa curriculum vitae, CV, ndokubva yanopiwa power. Simba rekuti
rekutanga rakapiwa image iyoyo, it's the power of dominion. Iti dominion ndikunzwe. Yes. Ngari ndokuti let men ndasiya likeness ndandoda kufocus on image nas. Likeness na image nzviviri zvakasiyana. Mara wakati pamukaranja tsanangura pandasiya likeness. Vakati let them have dominion. Dominion yacho ndokubva yatsanangurwa. Da dominion yacho futi rifana kutsanangurwa kwainoshandira. Over number one, where? Can we read together? 1, 2, 3, go. Over. Right. And dominion over the fish of the sea and over the fowl of the air. Iwewe regedza kuona fish. Nda ukaona panzi dominion over the fish of the sea, usafunge kuti uri kunzi une dominion pamusoro pe fish. Ndava ikaramba iri fish chete, zvakawanda zviri pasi pemvura. Saka usaone fish, uona sea, uona territory yauri kunzi une dominion over. Over the fish of the sea, uona sea, kwete fish. Fish itapedza nayo, but kwa inogara kwacho, over the fish of the sea. Yova yati and the fowl of the air. Usangoona shiri birds, uona air. Right? Saka already tapiwa ma territories. Arikunzi image yangu yandasika ngachiva ne dominion pamusoro pehove dzegungwa. Ura kuti hatizi kuda hove bedzi, tikuda negungwa racho, tugova nesimba pamusoro paro. Tochindikunzika? Napamusoro peshiri dzedenga, hatizi kuda shiri bedzi, tiri kuda nedenga racho, toda kuva nesimba pamusoro paro. Yobva yati and over the cattle. Apa iri kuti cattle, but ukada kudzika inoti beasts. Over the cattle and over all, ndopandoda the earth, all the earth. Taenda kumuka, tiri kunzi nenyika yacho futi yatakatsika ineyi. All the earth, all the, and over every creeping thing that creepeth upon the earth. Now, tiri kuudzwa ma territories matatu. Territory yegungwa, ne territory yemhepo, ne territory yenyika. Zvitatu izvozvo ndozviri kunzi nemhaka yekuti you are in my image, ndakukupa dominion over those 3 territories. Zabatika? Saka iwewe njere dzaMwari pamusoro pako dzinoti tonga mhepo, tonga mvura, tonga nyika. Hakuna simba rinoraramira munharaunda nhatu idzodzo, mhepo, nyika, gungwa, rinofanira kuuya rigova nesimba pamusoro pako. Simba remumvura, nesimba rapanyika, nesimba remumhepo, nemhaka yekuti uri muimage yangu, enda unotonga. Anamana mai takapuwa simba, vakomana nevasikana takapuwa simba. Mudisi murikuti kudii terera. Ona mugungwa waiziva here kuti mune nyika mugungwa. Gungwa inyika, waiziva here izvozvo? Ndichadzokorodza, waiziva here? Kuti handiti magona mandipindura. Gungwa inotori nyika. Gungwa rine zvipuka, gungwa rine hurumende yaro. Right?
vamwe venyu muri kutambudzwa nemweya isiri yapano panyika yapamakungwa. Kureva kuti mweya iyoyo iri kuzvidevelopa kuziva kuti even tiri mugungwa patiri kudawo kunotonga even territory yatisingabvumidzwa kuswera. Inobuda yonotsvaga munhu ari panyika yavapenyu kuti ave subdued by the power of the ocean, right? Hindava gungwa raakutsvaga nenyika iro risina kupiwa simba rekusvika ikoko kuona kuti vari panyika pacho havazi kuexecuta dominion yavakapiwa naJehovha. Simba rauinaro hazvigoneke kuti urambe uchingorota uri pasi pemvura wakabata mupunga, bheseni remupunga, oramba uchingoudzwa kunzi uri wenjuzuru, hauna kana ndingati chibapiro rehove kutsoka uko, uri munhu akakwana. But kune mweya unoramba uchikuudza kuti uri wenjuzuru. It is because Imago-Dei huri mauri huri kurambidzwa kumanifesta. Image yaMwari iri mauri kana ikabuda zvakanaka ikatanga kudominata, unodominata kwete mumba maunogara bedzi, unodominata kunyangwe nemweya yemumvura. Madhimoni enjuzu haana simba pamusoro pako nekuti uri kurarama uri muimage yaniko chechi yaMwari. Haubvumidzwe kuti zvemumvura zviuye zvichitonga. Ndava iwe ndoune mvumo yekutonga zvinobva mumvura. Shiri dzedenga futi dzinopindawo ipapo. Hadzizi shiri bedzi. Wakambonzwa zvinzi kuna arohwane zvishiri, kuti utsvage shiri dzacho hadzizi hangaiwa, haazi mazizi. Nyambisirwa vari kuti arohwa nezvemhepo nawaizi pashiri inharaunda, arohwa nezvaasingagone kuona. There is a kingdom isingasvike ziso rako, but ine zvipuka zvinogona kuafekta panosvika ziso rako. Right? Ameno. Ndichine vanhu here vana arohwa nezvishiri. Nyambisirwa vari kuziva vhesi neshiri dzedenga. Zvishiri hazvigare muteritori inooneka, zvinogara munyika yomweya. Saka pane nyaya yedu mweya, mhepo tiri kunzi kunyangwe neenvironment yausingagoni kuona, wakavarairwa, wakaifuratira, uri image yaJehovha, une simba rekudominata chawakafuratira. Ndobvisa mbatya here kuti uone kuti une power rekuenda kunogavhena even maareas ausina kuona. Kunyangwe vanhu vakati hauna kupaona, kusapaona kwako hazviri kuti pano kudhifita, usiri kupaona, you have power already. Ndati usina kupaona, Bible yet you have dominion over the fish of the sea and the birds of the air. Mwari waiziva. Ndiyona kuti kuna maspirits akangwara ekuti munoswera mese achikambaira panyika, kukapisa upinda mvura. Saka iwe ukanzi dominata bedzi zviri panyika, kana chaa mumvura chini chauchigone. Saka Mwari ari kuti kwese kwauya dhimoni rikauya panyika rova ripinda nemvura imomo, ameno akazo nemumvura imomo naye ameno aimba wakamboinzwa. Paitaurwa dhimoni pasaitaurwa bhebhi paipo, unoziva nemumvura imomo naro ndine sheshere pana rikanowanda nemumhepo naro. Idzodzo ndidzo njere Mwari dzavainadzo nanhasi pamusoro pako. Mwari havadi kukuona wakasauka zvawakaita, iye akamuka kubva kuvakafa. Unofamba wakarembedza huro uina Jesu mukuru ari mauri. Vanotsamwa Jehovha vakazviona izvozvo. Haleluya. Haana kumuka Jesu kuti tongoti korona yeminzwa. Vamwe vanoita macheche kuti vanotogadzira nemuchinjikwa wacho, wousenga kwadzana yese vakaremerwa. Mwari hafadzwe nekutakura mapuranga kwamune makaita kare.
Mwari unofadzwa nekuona iye akamuka kubva kuvakafa, achitevera madhimoni mumvura, achirova madhimoni kumhepo, kunyange napanyika yavapenyu. Une zvaakapa munhu Mwari zvinodarika kuwaridza mirara nekuhaya madhongi muchigadhisa vana veSunday school. Zvaakavinga panyika haana kuvinga Mwari kuzotanga chechi, vakavinga kuzoempower Mwari. Mwari kuti munhu ave Mwari, kwete a member of a church, but ave a God over earth, the sea and the air. Zvenyu zvokuzoti ndinopinda yakati ndiwe dununu. Iwe wakapindwa naJesu, haupinde chechi, unopindwa. Haupinde, unopindwa. Wakapindwa nepower rakamuka kubva kuvakafa. Mira ndiverenge bhuku, mira ndiverenge Bible. Gara pasi, ndakuverenga Bible. Mira tiverenge Bible. Hande kuna Colossians. Dasarwa maminutes mashoma. Ndakurwa very short chataenda ku. I promise very short, sure. Very serious. Iwe ndina matiro. Andona Colossians. Now, verse 15 Colossians. Right. Yabo. Kana makuiona mese yabo anditi? Verse 15 Colossians chapter 1. Sorry. That's not kukupa chapter. Tulakuverenga tese 1 2 3 go. Hold on. Ativerenge mavhesa sekunge tiri kurwara nepfari kana negwembe. Tina Jesu hama dzangu. Ukaona ari kuverenga unge munhu ari kurwara, mubvunze kuti iwe uri wedu here kana kuti uri kubva mheni ku. 1 2 3 go. Who is the image of the invisible God? Hold on. Radzoka futi wedire kuti image. Imago-Dei. Who is the image? Because the image kwatanga kuna Genesis anga asichitaura iwewe, but kuna Colossians akudzoka akutaura chimwe kana kuti mumwe beyond iwewe. Kura kuti pakati pane zvakaitika zvakawanda takazvitaura nezuro izvozvo, kuti Adam apiwa image yake, wakaita hand over, wakaswitcha image yake ndokubva anoipa muvengi. Anditi nezuro vakauya taibata madimensions tichikuonesai kuti apa ndo pakaburutswa Adam, ndo pakasaka Satani ave nesimba. Zvamunoona kuti tinenge takutoda a deliverance ministry, kuti auya kuna Jesu. Ukauya kuna Jesu, ndakambokudzidzisai kuti ukagamuchira Jesu nhasi azviro kuti wa delivered from the powers of hell, because deliverance in a process. Izvo hazvina kambokutokudzai ende hazvina theology yakazvinyora. Ndichatotanga ndine kunyora bhuku rangu retheology rine izvozvo nokuti ndopfungwa dzamu yamutsvene idzi. Anditi ndazvinongonzi awana Jesu akwana nezvinhu zvose zvinonzi apinda nedeliverance, but Jesu haadaro. Philippians anoti work out your own. Kuti pane rimwe danho futi raanosiya aita pake, but ane paanodii. Ini ndikazvara mwana pane pandinomubvisa mana pwe ndichibata mhino ndichipukuta ndichidii, but pane paanokura pekuti handizomuteere kutore ndichinopukuta chachi baba unge John ndichipota ndichipukuta. Saka ipapo ndinofanira kusiya radanho rake rekupota achidii. Handizvirubatika ndikaramba ndokomuti zvese ndapukuta ndaenda nekuti apa ane mukadzi hazvichabuda. Mwari une paanosiya. Even vakuporesa vakuzvara vanokurera, but vane pavanokurumura. Philippians vyati work out your own. Haisiri salvation yaMwari, ndeyako. Kunyange wakaporeswa, but une pako paunozviporesa. Right? Saka deliverance ndichiri paimage yaMwari andibatsire ndireke kumhanya mikoto yakawanda nhasi. Now deliverance, iwe wakagamuchira Jesu nhasi, pindai mwoyo mangu, ivai mambo. Amen. Handiti unobhabhatidzwa. Hazvireve kuti madhimoni kumusha anobva kuregedza ndabva wapinda mvura. Zvawaita pakugamuchira Jesu,
wapinda mudanho rekuva redeemed, watengwa. Kwete kuti watengwa, wakatengwa kare, but wauya pamusika kuzotuitwe hand over kunaka kutenga, right? Jesu wakati nepfambi ichatendeuka gore rinouya yakatengwa kare. Haisi kutengwa paichatendeuka, yakatengwa kare. But kune ma assets akatengwa na Jesu kare asati azvipresenta kumutengi. Alright. Unozivere kuti kune vamwe vanotenga zvinhu so votozozvipiwa leta kunzi awatenga chako, but dhei rakati munoziva ndo dhei rauchazopiwa chawadi enda kuauction wachitenga wachibhidha chako, but kune dhei rehandover. Saka redemption ndo yakaitika pamuchinjikwa, ndo yatiri kucelebrate. Akadeura ropa ndobva atitenga nomutengo unokosha kupinda silveri nendarama, asi nei neropa rake. But tatengwa kudaro, isusu tatengwa vacho takutoda futi kuti tizive kuti takatengwa, tochienda kuna akatitenga, tonozvipa kuna akatitenga. Saka paunogamuchira Jesu paya hauzi kubvisirwa madhimoni, but uri kuzvipresenta kuna akakutenga. Idanho rokutanga. Kana wazvipa kuna akakutenga, akakutenga ndiye akuchipinda basa futi rekukupinza mu next chapter yekukubvisira mashavi nezvawakauya uinazvo zvaasingade pawaka accepta kutengwa kwawakaitwa naye. Saka redemption haisi deliverance, uye deliverance haisi redemption. Redemption kugamuchira Jesu, but deliverance is a spiritual exercise yakuitirwa uyo atengwa kuti arege kugara akagarwa nemweya yetsvina. Vanboya kunoka vari kunyanya uchika sitereka nomboparidza mukunizwa zvandikutaurira vanhu. Saka ukaona munhu anosanganisa redemption nedeliverance ari kutadza kuparidza, unogona kutova redeemed but uri oppressed. Urunizwa, wakatotengwa neropa raJesu but uri oppressed. Utorineka area kako sogara kuramba kachikutambudza kamunzwa kako paura kuti ndine kamunzwa pamusana nako kusvika afa, kusvika Mwari vati akadhimoni akandibvisa. Pauro ndokuona kuti iri harizi kuenda dhimoni kusvika anyora vhesi zvikanzi nyasha dzake dzakatiringana. Kuaccepta an oppression aunotamba iwe. Pauro aka-accepta oppression yake, akawana grace pamusoro pedambudziko rake. Mwari vakati iri hari deliverwe, iri hari ibveri yanyaya usavhunduke, don't worry. Iri hari deliverwe. Pauro akari accepta kusvikira ati for your grace is sufficient. Mwari anoti my grace is sufficient. Nyasha dzangu dzichakugonesa kurarama neoppression, you'll die with it, but my grace will give you power over that oppression. Saka iwewe now kana wauya kuna Jesu, remember kuti kune zviviri zvaunofana kuwana. Number 1, tengwa. Number 2, be delivered. For he redeemed us and delivered us. Haana kungoredeema bedzi, wakati deliver. And delivered us, inodaro futi kuna Colossians, from the power of darkness you've got into his marvelous light of his dear son Jesus. Now tomirira ipapo, Jesu wacho ndiani? Saka tiri kuti kuna Genesis munhu apiwa power rese raaiva inaro. Wakaipa wakanyengedza munhu, dzima ramunhu aita handover. Hauna kudzipwa kuti utorerwe zvawakatorerwa, wakaita handover. Hakuna munhu ari rombe nhasi nokuda kwokuti akadzipwa huro kudai so. Rombe rese wakada kuongorora harina maoko akaiswa pacheni, harina maoko akaiswa pacheni, but irombe. Harina irombe but harina kuiswa pacheni maoko. Iwewe unotori nedanho raunobata
kuzviita hand over kuurombe. Unotobatsira dhimoni kuti uve rombe. Harigone kukuita rombe kana usina kuribatsira iwewe. Unotorivhurira dho ndiwe. Kura kuti neurombe hunotoda commitment. You can be committed to your poverty. Saka zvese zvakawira Adamu hazvizi kubva pakuti Satani akauya ndokubva adzipa. Wakaita hand over. Ukavereka Bible not, and the woman passed the fruit to the husband who was with her, but akatambira ndiani? Murume. Ndokuita hand over the dominion. Ndokubva dimension rake raaitonga panyika panapa ndatitonge panyika tiri panyika. Matthew chapter 16 inodaro. Inoti chauchasunga panyika nokudenga chadii. Saka tisunge panyika nezviri panyika, tinosunga zviri panyika nezviri kudenga. Saka kune zviri kudenga zvinosungirwa pano pati zvigosungwa nekudenga. Saka chatasunga panapa hatisi kuchisunga pano, tiri kuchisunga kudenga. Saka kune dimension yauno-operata uri panyika, but hauoperata uri pano. Une dimension rauno-operata uri. Zvinokuwira panyika pano zvinotsanangura your authority and how you are operating in that invisible dimension. Adamu ndokubva atorerwa simba, ndokubva asiwa ari paribana nzombe, apa dimension raasingagone kutonga ari. Image yaMwari ndokubva yabiwa, Imago-Dei. Ndava chinonzi image yaMwari haazi makumbo nemhino. It is the authority of a God and the power of a God. Izvo ndo zvandiri kukupa iwewe. You are a God over the fish of the sea, the birds of the air, and the creeping and crawling creatures. Thank you, Lord Jesus. Nemhaka yokuti waita hand over power, Imago-Dei ndokubva yatsakatika. Adamu paanga ari Mwari yaamuka. Gare pasi pishana. Akurarama semhuka. Right? Ndosaka zvimwe zvizhinji zvinofadza miviri yedu humhuka. Kana wadzoka kuimage yaMwari, zvimwe zvinokufadza kuti life iri kufaya, unosiya humhuka. Kurigarira chairo rino zikote redoro uchitamba marecords. Nemumwe murandakadzo kuti ukaona akatanga nekusimba iko. Apo chiri chigwindiri. Meze munobata musoro, batai munhu, batai mai. But izvo zvokuti iwe ukazviona unovhara kumeso. Kune vanoungana uchiridza muri wedzera. Izvo zvinogoneka sei kana munhu asiri kukonfirma kuti image yaMwari yakabva pari. Yamhuka munhu haisisiri Imago-Dei. Muri kunzwa ndikutaura? Watorerwa image yaMwari yamhuka. Hakusisina kubata kumeso. Zvakunzi bata kumeso zvakapera kare, hakusisina. Ndava image yaenda. Nzvimbo yaMweya Mutsvene yaitwa take over nedoro. Panouya achiti I'm your comforter. Whiskey ndo yaacomforter. Tonji wine ndo yaacomforter. Kuti arare hope mapainzi matatu, paangadai arariswa hope naMweya Mutsvene. Imago-Dei yabvutwa. Wakurarama semhuka. Hauchaziva kuti munin'ina womukadzi abatwe zamu kwauri mukadzi. Nhambwe unopukuta dzinza rese. Zvinoitika sei kana humhuka husati wagara mumunhu?
izvozvo ukazoona zvichiwanda musocial media kutsanangura kuti Imago-Dei yakabviswa, paakutoda umwe anouya ari muimage anova Jesu weNazareta. Jesu paari kuuya haasi kuuya kuzotanga chechi. Amenowai ndiri kuzvidzokorodza, ndinenge ndane 3 weeks ndichiparidza one message. Haana kuuya kuzotanga heaven life, wauya kuzodzoreredza iwewe image. Idzorere futi vhesi apo, image. Dzorera vaKorose chapter 1. Image. Who is the image of the invisible God? Iwewe Genesis Mwari vachikusika vakatanga vakuita image of the invisible God. Saka uchifamba panyika pano uchidiridza garden, mombe hadzaiona munhu, dzaiona Mwari. Ndosaka ndiri kudzokorodza danho raMwari harizi rokukuita a member, nderokukuita Mwari. Ndati ndiri kukuita Mwari kana uri kuvhunduka ikwe. Mwari vanoda kukuita Mwari. Usafamba semunhu, famba saMwari. Taura saMwari, pfeka saMwari. Uchimuka makusini haikona kushama ng'aingwe muna nebhabharazi, chamba umire uri Jehovha. Uri Mwari. Vanochema Mwari kuona Imago-Dei yavo ichiita kupedza matichu, kuchemera murume aenda matichu kusvika apera, ugotenga rimwe rora rematichu ropera, achichema anzi murume aenda. Iye ari kuchemera murume aenda, muchinjikwa huna Jesu, guva rake harina Jesu penyu. Obva anyoroti kwaari ikoko ndokwaari kurudyi rwaBaba, but achiri kuchemera vari pasi, varume vanoparara, vanoti vakazvifunga vanonhuhwa mukanwa zvokuti hauswedere pedyo naye. Iye kwaari anomukoshera kudarika Mwari akamupa image. Ukaziva zvaakatiitira Jesu, uchaziva zvauri maari Jesu, nesimba rauinaro pamusoro penyika yaakakusika uri pamusoro payo. Nyika ino iplatform yekumanifesta kwaMwari anova iwewe. Mwari kudenga vakude, kwauri kuda kumhanyira ndekwake. Nyarara dzedenga harizi rako, denga nderaJehovha. Inodawo bhuku inoti denga nderaJehovha, nyika wakaipa kuvanakomana vavanhu. Nokunzwira here inini mani? Oyo oramba kuti handei kudenga, kudenga Mwari havakude. Mwari vari kukuda pano, ndopavakakusika pano. Dambudziko harizi nyika, ndiwe ukadzoka kuva image. Ndikari pasi mbicha. Arekotela bahasa. Thank you, Lord Jesus. Oh, hallelujah. Who is the image, Richiribo, of the invisible God? The firstborn of. All right, another scripture is coming. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Lord Jesus. Verse 19. Verse 19. Same chapter. Colossians. Verse 19. Want to read it together again. 1, 2, 3, go. That in him should all fullness dwell. That's Jesus. It pleased the Father that in him should all so the fullness of God dwelt in Jesus. So Jesus
is the fullness of God. Right? Next verse. The fullness of God. Let's read it. 1, 2, 3, go. And having made peace through the blood of his cross. So the blood of his cross made peace between you and your God. Right? He made peace. He made peace. Pane nyaya baba. Nda tine vanhu vanofunga kuti pese panonzi peace panenge pane a physical war. Mvundisi munoziva rotogona kunge tiri pahondo but tisiri kurovana. Tiri at war but pasina arova mo pasina atuka mo. Tichitoonana muchitoita ma-announcements moto yamototi my father how are you but tiri pahondo. Very few people knows that. Musi wandinozokuti achigara pasi unofunga ndopa ndiri kuku ndopa watadza ndapaona kutadza nhasi. Very immature people know that you can be at war with God but uchidya mari uchitovaka dzimba. Mwari havatokuurayi. Ukazoona vazokutorera mari nedzimba nhasi, hondo yako pamwe nakutotanga nhasi. You're already at war with God. Ndozanangura. Imimi muri mufundisi under me. Amubvumidzwa kuti mudedicate your pastoralship under me kana musati mastudy how I behave and how I want things to be done. Mukazvitadza izvozvo budai pano munotanga yenyu. But kana mada pano, first of all hakuzi kumanya kuti I'm a pastor, you have to study carefully. Zvinodikanwa nemunhu wandichada kuti andipe covering yake. Mukazvitadza kuzviita kunyange ndikanyarara we are at war. Kuti ndikutsiure pamberi pevanhu handigone ndama sensitive. Saka ndinonyarara. But we are at war. Ndinoda kuti muone pari kunzi the peace of Jesus apa kuti pari kuri Mwari vari kuti iwo wasikwa ndine Mwari wako inini ndakusika. Chandakusikira ndechekuti uve seni. But osarudza kusava seni. Saka your lifestyle is at war with your original creation. Saka nemhaka yekuti Adamu waramba kana kuti waita handover power kune wakaipa paakadya muchero, wakava muhondo naMwari. Iye Adamu akatorarama, hakuna munhu akararamirana naAdamu hapa 900 chakuti years. But munhu ararama 900 chakuti years ari muhondo naMwari. Mwari havasi kumudzipa ipapo. Ari kutorarama, ari kutorora, ari kutozvara vana but ari muhondo nani. Saka ukavaona vari mabhawa vachifara vachitamba marekodzi vachidiwa vachinakirwa vachikomborerwa, usavachive kufunga kuti pamwe ndo vari nani kudarika iwewe. Vachitamba marekodzi kudaro vari muhondo naMwari. Saka ropa raJesu ichiripo here vhesa iyo riri kuuya, pariri kuuya. Remember kuti Ezekiel anoti watadza ndiye ngadi ngafe. Saka iwe waifana kufa nemhaka yekuti watadza. Ndini Mwari wako watadza, mubayiro wako rufu ndaukatadza ifa. But ndinokuda zvekuti handigone kukuranga nhasi. Kusvikira Bhaibheri yati kukanganwira kwaMwari itsitsi dzake kuti pada tichazotendeuka. Handi zviri kuona? Saka ndona kuti kutendeuka kwacho hauzi kuda. Saka ndakunotsvaga chimwe chinokudzora kwa inzira dzangu dzekuti hondo newo handidi, ndandiri baba vako. Ndikaramba ndakakutsamwira, ndikaramba ndakakugumbukira, magumo ako haana mufaro, ndava kune ruzha rwemoto. But handisi kuda kuti uve extinct. I still love because you are my creation. Handiseke chinhu chegotsakatika. Ndakambochitsika in my image.
ndakutofana kutsvaga zano rekuti kusaona kwako kukubatsire kuona zima rahondo pakati pangu newe yadii, right? Inini Mwari ndakudzokera kuvhesi yandakanyora yekuuraya, ndakuzviuraya nokuda kwako. Ropa rangu pariri kudeuka ndo rakugadzira rugare. Haleluya. Inini ndakuzviuraya. Do you know kuti unozvara mwana so ugomupa zano ita so agoita opposite wekubereka chai. Ndiri mufundisi kuda kugona changu chimwana ndo chinobata makosi emapainzi chitamba mubhawa. Paunoti nhai mwana dai anga ari dzake keyboard zviri nani, but anenge ari kubhawa achitamba marecords, right? Unoona baba vanogumisira ndo vatevera kubhawa ikoko kutsvaga mwana vari mufundisi so kuti ko munhu omwe ari murutsvagei panonyapa kune mwana wavo arasikira ikoko rudo. Hongu handidi mumabhawa but wangu mwana aguma vako nomubereka achigogodza bhawa kuti achipinda so achitsvaga wake mwana adzoke naye kupi. Mwari haazi mutadzi, wakapinda muhutadzi nokuda kwako so vachikudongorera muchivi kutsvaga wake mwana. Ndikunzwikere pana ndokukuona uri ikoko, ndokukubata, ndokukudzupura, but kuti vakudzupura hauzi kubatika. Saka kutoti ubatike pakufanira kudeuka ropa ndo chakudzosa pandiri. Ndokuuya Mwari ndokupfeka muviri, ndopakubuda Isaiah 53. Murume uyu ari kunzi wakabukira sebukira nyoro pavhu rakaoma, haazi mufundisi ndiMwari. Yovya namavanga ake takaporeswa, nokurwadziwa kwake takasunungurwa. NdiMwari wauya ndokubva deura ropa. Ndo pari kunzi naColossians, for the blood of his cross. I want us to read more. For the blood of his cross. Let's read more. Gave us peace. You've had by him to reconcile. Can we read it all of us? 1, 2, 3, go. By him. One more time, everybody. Aloud. 1, 2, 3, go. Yes. Jesus got reconciled. 1, 2, 3, go. I say, whether they be things on earth. Genesis chapter 1 verse 26. Usaenda kweseri papa kana wangu katerera rangarira kuti munhu achipiwa Imago-Dei ari kupiwa dominion over the sea, over the heaven and over the earth. Ndokubva yarasika Jesu ndokudzoka, ndokudeura ropa, ndokuisa rugare, ndokureconcile simba rawakabirwa rekudominata denga. Waibata. Right. Sandobara kunzi, I say, whether they be things on earth or things in heaven. Saka arikuuya achimbunyikidza zvese kuti ave nedominion over that. Dominion iyoyo haisi yake nekuti yagara iri yake, but iri kuva restored, because tikati aidzore, because Jesu haana kubvira atorerwa dominion, wagara inayo, but iri kuitirwa iwewe. Ndo pane kunaka baba nanamai kwekumuka kwa Jesu kuvakafa. Aiwa ngaakudzwe Mwari wamasimba ose. Aiwa ndati ngaakudzwe. Ndunzikere ropa haifafari pedyo newe iti ndakaporeswa neropa raJesu. I love Jesus. In verse number 21, I love Jesus. I want to read these scriptures, then we are done. Verse 21. 1, 2, 3, go. Let's read Ganarapo.
And you that were sometime alienated, did it say, and enemies in your mind by wicked works, yet now hath he reconciled. That's why we are here. We are celebrating our birthday. Easter is our birthday. All right, let's go to Hebrews. Maybe that will be my last scripture. Hebrews. Let's take verse 1. Hebrews chapter 1, verse 1. Reading together is one of the most powerful things. Let's do it aloud. 1, 2, 3, go. God at sundry times and in diverse manners spake in the past unto the fathers by the verse number 2. Verse number 2. 1, 2, 3, go. And in these last days spoken unto us by his Son. That's beautiful. Let's continue. 1, 2, 3, go. Whom he hath appointed heir of all things, by whom also he made the worlds. These are beautiful scriptures. Give us verse number 3. These are beautiful scriptures. 1, 2, 3, go. Who being the brightness of his glory, I love that, and the express image of his person. Whew. Jesus is the express image of the person of God. Arisi photo raka editwa. Right. Let's continue. 1, 2, 3, go. And upholding all things by the word of his power, when he had by himself purged our sins, sat down on the right hand of the majesty on high. Give us verse number 4. That's my last one. Being made so much better than angels, as he hath inheritance obtained a more excellent name than they. The name of Jesus. So the excellence of that name should be celebrated, because you carry the name of Jesus. Saka murukuzonere kuti amadzangu kuti ndo pandakambokudza ende kati ma service akadai aadi kuti tikangoita tomanya kumba, anotoda kumbowaridza mabraya apo. Tikapedza achiko nhonga yake yenguru haisitodya kana izilonga asiri munhu isitorova kana isitorova. Asingadyi nguru vachienda kubeef, anoda nguru vachienda nguru, anoda sausage, as long pasina munhu bedzi, handiti? Zvichiitirwei because taakuziva kuti Easter is more than a religious celebration. It's our birthday. Mukaona vanhu vachifara mabirthday avo so vanotengwa makeke pobikwa nyama podiko kupemberera zuva raakazvarwa naamai achikanganwa raakazvarwa naJesu. Iyo unomuka kuti Easter tofana nguye topanana kachingwa tonyepedzera kwa vachene tine fodya muhomwe Mari asara oti kachingwa rurimi anonoka kawira uko ari kunwa doro zvake otobuda zvonzi misa yapera potoitwa ipo kuno kutoita queue amaone tiri vashoma panapa kuno mwakatomirira kupinda kuruwa imwe message tu kuti angonzi kachingwa parimi kanwa ukwaine mishonga muhomwe. Easter haizi yekutenderera murokesheni rwese takatsiga matanda tichekita drama remwana ane ngundu yeminzwa musoro. Haizi yekutakura mirara rodhi yese. Easter inofana kutombo
uya nemapoto amazondo tichipemberera kuti akatiraramisa Jesu. Ibirthday rangu ndakazvarwa paakagomera paKalvari, akati Elohim Elohim lama sabachthani. Waiti kudii? Waizvara inini, waizvara ini. Ndiri zvandiri nhasi nekuda kwekugomera kwake kukuru kwakaita paKalvari. Hatifaniri kutombonzwisa tsitsi kana tapa Easter vanoimba rume magitari parohwe chai, nyika izvizive kuti takaberekwa panguva yakaoma.